Mufaro wangu zvakare kusangana nemi vadiwa vatereri nevatarisi kuchirongwa chenyu chinonzi Konai Pastor. Ichi chirongwa chamakasununguka kutitumira mibvunzo inokunetsai zvikuru sei pamusoro peBhaibheri, kuti rinomboti kudii nenyaya yakati kana kuti chakati kana kuti chakati. Isu tinozama nepatinogona napo kupindura mibvunzo yenyu tichishandisa Bhaibheri rinova shoko raMwari. Bhaibheri ndo textbook redu. Ndine mubvunzo wandinawo pano watatumirwa uri kuti pano ndinonzwa zvikuru vafundisi vachiparidza zvikuru sei panhamo kuti mufi kana kuti munhu anenge afa apromotwa to glory, uye zvakare ari kudaidziwa naMwari kuti auye kuzopinda mumanshoni yake because it's ready. Rufu ndirwo here runotitora ruchitiindisa kumusha kumusoro kudenga. Rufu ndirwo here runotitora ruchitiindisa kumusha kumusoro kudenga, nekuti manshoni kana kuti pokugara panenge pava ready. Ndinofunga kuti mubvunzo uyu uri kubva zvikuru sei pana John chapter 14 pavhesi ya 1 kusvika pana 3. Regai tiverenge Bhaibheri ritaure roga. Bhaibheri rinoti pano apa, do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my Father's house are many rooms. Mamwe maversions anoti are many mansions. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Toda kutenda Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Pano apa Jesu ari kutaura kuvadzidzi vake, aiva avaudza kuti anga oda kudzokera kumusha kumusoro kudenga. Vadzidzi vakakuunika vakanetseka kuti Ishe, tenzi wedu vava kuinda, vava kutisiya tiri toga. Asi Jesu unovapindura oti, moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendai muna Baba, mutendewo nemandiri. Anobva aenda mberi panapa achiti, mumba maBaba vangu mune dzimba zhinji dzekugara. Kureva kuti panapa Jesu haasi kuti ndiri kuinda kunokugadzirirai dzimba dzokugara, handisi kuinda kunokuvakirai mamansions kudenga, because mamansions agara atoriko. Jesu zvaari kutaura pano apa anoti, ndiri kuinda to prepare a place for you, not a mansion for you, because mansion dziri kunzi pano apa dzakatowanda. My Father's house has many rooms. They are already there. But chiri kuleka inzvimbo yako nenzvimbo yangu. Saka Jesu ari kuinda kunoti, ari kuti panapa ndiri kuinda kunokugadzirirai nzvimbo, kwete kunokuvakirai dzimba. Pane vanhu vanofunga kuti pamwe Jesu zvaari kudenga ari busy kukanya dhaka, uye zvakare nekuforoma zvidhina achivaka mamansions. Vozoti panapa kana mansion yako iwe yapera, unobva wadaidzwa kuti uye kudenga through death. Saka death inobva yanzi ndo transition inokutora kubva panyika kuti uinde kudenga, nemhaka yekuti mansion yako yava ready. Pano apa vhesi iri kuzviramba iri kuti dzimba dzagara dziriko, mamansions agara aripo, chisipo is your place. Saka Jesu akainda kudenga kunopinda mutemberi yekudenga kuti atimiririre, uye zvakare achiita intercede on our behalf, kuti isu kana takatakura zvinotiremera zvitema tikazvipa kwaari, iye unotiregerera, so that nzvimbo yedu igowanikwa kudenga, kuti mazita edu agowanikwa ari mumatsamba eupenyu. Saka Jesu haana kuinda kunovaka mamansions. Jesu wakainda kunotigadzirira pokugara. Jesu zvakare same vhesi yataverenga inobva yati, kana ndapedza basa iroro ndaita ensure
kuti your place is now there. Jesu anoti I will come back to get you, kuti ini pandinenge ndiri nemiwo mugovapo kana kwava kumusha kumusoro kudenga. Kureva kuti kana ruri rufu runotitora kuti tiinde kudenga, hapazorina point yekuti Jesu auye kuzotitora nekuti tinenge takatoinda kwaari. Haana kuti pandiri kuinda kudenga kana ndaona kuti iwe nzvimbo yako yavako ndichakudaidza nerufu. Anoti kana ndavako nzvimbo yako yavako ndapedza kusota nyaya yenzvimbo dzevanhu vose, ndichauya zvakare ndokutorai ndoinda nemi kumusha, kuti apo pandinenge ndiri nemiwo mugovapo. Tikaenda kubhuku raJohani chapter 11 pavhesi ya43, Lazarus anonzi anga afa, and it was 4 days atovigwa mubwiro. Jesu akanonoka kuuya paakaziswa kuti Lazarus ari kurwara. Paakasvika Lazarus anga atovigwa ari muguva, but Jesu anoenda paguva raLazarus onomumutsa Lazarus. Haati Lazarus come down, but anoti Lazarus come forth. That's in John chapter 11 verse 43. Kureva kuti kana dei munhu achiti kana afa anoenda kudenga, apromotwa to glory, mansion yake yapera. It's unfair kuti Jesu odzisa munhu kubva kunzvimbo yakanaka achimuudza mupasi rizere nechitema, pasi rizere nenhamo, pasi rizere neurwere, pasi rizere nematambudziko kuti azotamburazve. But Jesu paanodaidza Lazarus pano apa achimumutsa kubva kune vakafa, anoti kwaari come out, come forth. Haana kuti come down. Kureva kuti Lazarus was still in the grave. Kana munhu achinge afa anoiswa mubwiro, haaindi kumusha kumusoro kudenga. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Tinokukumbirai mose muite subscribe to Mandara SDA Church Media, pangava paFacebook, pangava paYouTube. Also like our presentations. Pane zvidzidzo zvinouya zvakasiyana siyana zvatinobikirwa neMandara Media. Mwari akukomborere ave nemi. Amen.